Tinoverenga Samuel wokutanga chapter ya 21. Ukandoiverenga zvakanaka. David uri kutiza pamberi paSauro. Wasvika panzwisisa kuti Sauro uri kutsvaka kumuuraya. Akutiza haana kungotiza bedzi. Ane kwaakatiza akananga kumba kwomuprofita Abimeleki. Wakatiza akananga kumba kwemuprofita munhu waMwari muprofita Abimeleki. Chaakafambira ikoko pachapter ya 21 yaive nyaya yechingwa. Wakati handingatise ndisina chingwa. Kutiza ndinobvuma asi kwete kutiza ndisina chingwa. Achisvika kuna Abimeleki, Abimeleki achimuona unodedera pamberi paDhavhidhi. Unoti ko chii chakunza pano? Anomuudza kuti ndiri pamission highly confidential, I cannot share with you. Tindiri kufambira dzei. Chandiri kungoda chingwa, une chingwa iri paruoko rwako. Ukaiverenga Abimeleki unotsanangura pamusoro pechingwa. Anoti chingwa chandinacho pano, it's not ordinary. I don't have ordinary bread with me. The bread that I have is consecrated bread. You can only partake it. Kana wazvitsaurira. And David said, give me 5 loaves. Ndokupiwa 5 marofu echingwa. Mukomana wakuti chindipawa haunawo here musewe kana pfumo. Ndiregere kungofamba ndisina upfumo. Zikanzi pano hapana, asi pane rimwe chete. RaGoriati uyo wakauraya. Ndobva ati exactly. Kana iriro riripo ndinotorida. Ndoracho randiri kuda. Rine nhoroondo. Achiripiwa mukomana ndokunyangarika nesango. Achindopinda musango. Une vanhu vakatanga kumutevera. Unonzwa chapter ya 21. Inoti akateverwa navarume 400. Hatiudzwe mazita avo. Tinoudzwa condition, mamiriro eupenyu hwavo. Zvinonzi vamwe vakanga vari muzvikwereti, vamwe vakanga vari pakumanikidzwa. These were outcasts. Varume vari kutambudzika. Ndokutanga kutevera murume. Kwete money lender. Murume ane chingwa. Murume ane pfumo. Ane pfumo rimwe chete nemarofu echingwa. Ndokutevererwa ne400. Vari muzvimiro zvakasiyana siyana. Vana baba nana mai. Hazvinei nokuti wauya pano. Nyaya yakamira sei? Nyaya ndeyekuti wacho wawatevera ane chingwa here, ane pfumo here. Mwari dai akatibatsira. Vachitevera aivafidha nechingwa. Ane zvikwereti waipiwa chingwa. Ari kutarisirwa pasi aipiwa chingwa. Ari kurwara chingwa. Akaramba nemurume aipiwa chingwa. As long watevera David akandopinda nawo mubako reAdulamu. Vari imomo vaifidwa chingwa. Wozoenda mubhuku yaSamueri wechipiri
Andoperera. Unonzwa kwakunzi. Here are the names of the mighty men of David. Samuel wautanga. Hatina kuudzwa mazita. Takaudzwa zvimiro zvevarume. Handeita zvoenda kuna second Samuel. Taakuchiudzwa mazita. Munyori wa first Samuel ndiye munyori wa second Samuel. Ko wakamboregererei kutiudza mazita evarume? Iyotiko ndinopedzerei nguva kunyora mazita emarombe. Asi nekuda kwekuti iko zvino vamagenerals, I cannot remain silent. Mazita avo akufanira kuzikanwa. Chii chakaitika kuvarume ava? Vakadya chingwa. David akavafidha chingwa. After vafidha chingwa, varume who were considered invalids in the society, varume vakanga vachiconsidered as useless, vatevera David, murume ane chingwa, ari kuvafidha nechingwa, vakava mhare. And you can read and hear about their great exploits. Chingwa. Jesus is the bread of life. Iya kutaura Jesu anoti, ini ndini chingwa.